Tanga kuita kuti mvura yoda kunaya, isusu taa tiri kumunda, ndokubva tamanya, ndokuuya, ndokupinda mudzimba. Inini pakarova mheni iyi, ndandiri mutoilet, ndo payakarova. Payakarova ndikabuda panze, ndikaona kuti mheni iyi marovero aita apa inofanira rova chimwe chinhu kana padhuze dhuze ipapa. Ndakabuda ndokutanga kutarisa tarisa pamhuri yese kuona kuti mhuri yakamira sei. Ndobva yarova futi. Payakarova pechipiri, ndobva ndatora kavha, ndatora kavha paya paya, ndobva ndaenda kumudzimai, kumba kumudzimai. Ndikati, "Ah, ah, mheni, mvura hapana, mvura inonaya apa, because marovero akuita mheni hapana nemvura ichanaya panapa." Ndobva tapinda mumba, tati garei garei. Mudzimai wati, "Ah, ndiri kunzwa kunhuhwa." Ah, ndikati, "Ha, nemiwo chii chiri kunhuhwa?" Ndikanzi, "Aiwa." Ha, ndobva ti, "Ah, imba yamudhara iri kutsva." Ndopandakazomanyanya zviwanike, hazveshuwa iri kutotsva. Ivo manje ndosvika panapo, ivo ndo pavanga vakutanga kupinda mukati kuti vachiburitsa chi zvinhu. Ndobva ndati, "Aiwa, aiwa, vakuda kuda kudira mvura." Ndikati, "Mvura haibatsiri." Ndobva tatora mavhu, mavhu amuri kuona ndo ataidzima nawo mukati umu. Kudzima, tatidzima manje. Tongoti ha, zvaka zviri lucky rakaitika, because dai vakamanyawo sesu kuti vauye kuzopinda mumba, ah, dei because yakavawanika. Pamwe aitongoenda mumba vasingaendi kukicheni. Hayi, maybe yaivawanira mumba. Lucky racho ndokuti ivo havana ku isu tese takauya, ivo Mwari wavo wakavachengeta ikoko kusvikira imba yatsva. Ko pamamuti makatora kavha, makatora kavha sei? Ah, payakarova ndakadonhera pasi. Hai. Makazvambarira pasi? Eh, ah, eh. Alright. Eh, handinoona. Ndinongerapo. Ah, ndikati, ah, ndikaona kuti The tallest object on an open land. Ndobva Tiri sisi gamana, tiripo pafirst case yedu kuno kuBholi. Rega ndigumire kuti Muhlangeni. Muhlanguleni. Muhlanguleni iwo. I'm sorry, vanhu vekumuhlanguleni, kuri chiri kundinetsa kutaura, but tiri kuBholi. Tauya pano pamusha nemhaka yekuti pakarohwa nemheni. Vamwe vanoti mvura yakarova, ndo vamwe vanotaura vachidero. Ndofunga makaona imwe kesi yatakaita kwaChivi yekicheni yakarohwa nemheni. Kuno takadangwa nenhau yekuti kune hozi. Tiri pamusha wekutanga wakarohwa nemheni. Havasivo vega vakaafektika, asi sezvandambotaura pekutanga, takatumigwawo vhidhiyo kaclip kuinbox nemunhu anga ari kuSouth Africa, kansela vachitaura kuti ndo zviripo. Saka kansela ina achataura zvakawanda. Chitiudzai kuti pano panonzi pani, uye nemhaka yake makadhisaidha kuti mutore kavhidhiyo muchitumira vanhu vari kuSouth Africa ichitenderera. Ndinotenda. Ndini kansela Makondo weward 10. Ndadzoka zvakare ndichikugamuchirai vana Shero pachiitiko chababa Hlengani Hatlani, vanova ndivo vakawirwa nenjodzi yokuroverwa hozi yavo nemheni. Ava vava vasina kuzviintrodusa because vava vamboenda mumba kwavo. Tachiti ngavambotaurawo role yavakaita panapa tisati apa pasati tatanga tavabvunza kuti chii chakanyatsoitika exactly. Asi imi chitizivisai munonzani uye muri chii chepano. Ini ndonzi Akani Chauke. Inini ndiri mwana panapa. Ava vakatsvirwa nemba ndibaba, vanova baba vakasara, munin'ina wababa vangu. Alright. Zai. Baba, chiudzai chiitiko ichi chakaitika nehembe dzose dzakatsva kudaiwo. So zvinoreva here kuti pakatanga kutsva zvinhu hembe dzakabuda pazvakadini makazobudisa? Izvi takazobuda tatiri kumunda. Izvi parakarova mheni kuti pa, tatiri kumunda, ndobva takura mwombe, ndokuuya. Ndasvika padhuze apo, ndokuona manje utsi huri kubudisa. Vana vakatopisa imba here iyo? Ndaifungira iyo izvo. Ndikati ndasvika padhuze apa, ah, imba yangu iri kutsva. Ndikasvika ndikavhura dhoo ranga riri panapa, wanike nhumbi dzese panga paine waya. Mheni manje yanga yarova kudhara. Tikazama kuti tibudise, wanike hapasina moto, wanga watobaka imba yese. Papa newaya yechi? Iyi waya iyi. Ndo yakaattracta mheni? Ndo yakaturikwa nhumbi dzacho idzodzo. Nemasaga eupfu anga arimo 5, nemabhuku maviri anga atogaisiwa, nemari 500, nemayusa 400 zvakatsvira imomo, nezvitupa zvese. Ndikasara ndisina chinhu. Izvi, hembe iyoyi mwana ndakapfeka, ndakapiwa nemwana iyoyi. Bhurugu iyi ndaniinaro kumunda iyi. Ndozvana mudzimai zvaanazvo izvi, ndozvasara nazvo. Pakasara pasina kana chinhu. Hembe dzacho. Eh. Alright. Eh. Saka imi muri kuti mheni yakarova muri kumunda? Eh. Bva mangoona kuti mheni yarova samuna kuziva kuti yakarova direct pano. Eh, ndaifunga kuti haingorira kwayo. Saka tinoziva sei kuti zveshuwa mheni ndo yakarova? Pane masaini amunoona here kuti motiratidza? Mheni handimaona masaini apo, maona zvidhina izvi. Handimaona zvidhina izvi. Pakadira payakabuda napo manje ndikadira zvidhina izvi. Yakabuda sei? Apa, apa, pakona. Handimaona matanda aya, ndatsikira mazenge kuti asadi asati gogogo kana parova mhepo pa. Eh. eh, apa ndandaisa nhanikire rimwe zinhanikire apa. Ndanga ndandavhara apa, apa ndakavhara nezvimazenge izvi. Eh. Saka ndipo payakabuda napo apa. Saka yakapinda nepapi? Ipapo. Oh, icho. Eh. Sorry, sorry. Pakaboka here? Pakaboka. Oh. Ende kurova kwacho ka ng'ombe dzakauruka tiri kumwe. Kutovhunduka. Kutovhunduka. Alright. Eh. Saka mutswa uyu wakatozomekeka nekuda kwemheni yakapinda. Yes, yamona zvinhu zvakabva izvi. Mazenge mukapinda mukati ka ah, ukatarisa this crack. Crack. Nekuseri uko. Nekuseri futi kwakatotsemuka futi. Pasi kwati muzazi. Kumusoro. Saka umu muno makatompinda imi nakanzira vakapinda here mukati? Akanzera ndakuzovafonera manje vakati kwakatarisa. Ndopandakatsva zvigumwe izvi vamwe moto ndichida kuzama kuda kubudisa nhumbi dzadziri. Kanzela vakasvika vakapinda on the very day. Ndichida kuona kuti mukati makasara chii. Then I had to identify kuti it was completely Mune musero iyi andimoona musero iyi yanga iri mumba. Isero. Musero iyi yakatotsva iri mumba muno. Iyi yanga akasenga imba iyi. Eh. Ndiyo yandakatenda ndachitemba kuti imba iyi ndiyo yakati inondichengeta. Imba makavakirwa nani koi? Ndizvo yakamaka ndega nemwana ndiye akamaka ari bhiridha izvozvo haapfuuri kunze kwenyika. Waripi kuSouth? KuSouth. Ndiye akandivakira imba iyi. Hongu. Iyi ndotya manje kupinda mumba. Unoti Ora ndisaka mangosiyo zvakadai. Mabhoga akakutotsaka. Washi maheu anga ari muno kuti katabva kumunda ndozomwa maheu rikatsva rikasara iri hafu. Saka maheu akatoomera. Plastic handi plastic ikatsvaka inobva yakatonyunguruka. Idzi chii chichi? Musero ka uyu. Woisero. Iyo yekupepeta iya. Ii mamune masero akawanda kemi. Ah, angari Maitengesa kai? Eh, dzaitenge vaenda nadzo kuJoni. Business. Dzinotengeswa kuJoni Ii, uko makaita ndichiwana loss. mari. Ah. Eh, dzimwe mari ndaitumirwa nevana. Ko imimi maichengeta 400 dollars kubva. Ndaida kurimisa. Oh. Ndati mvura iri kunaya. Nezvibhurukwa zvinhu zvakatsva. Eh, Oh. anhu dzadziri munomu taisa makapu esa. Mbedwa uyu wakatsvira mumba. unosa kupinda shero rega timupinde uone kuti Ah, pindai henyu. ndakauya ndikamupinda muchitsvo Muchitotsva. Muchafunga ini. Amuoni Oh, ndotyi. ayakatotsva. Tarisai apo payakabuda napo zvakaita mazenga. Akatoonyana. Uku. Amoni yakatoregedza nemazenga. Yanga yakatopfurwa zvakanaka. Ko pasi payakachera ndepapi? Ah, nokuti takatobvisa apa. Amoni pakatsva. Apa. Toni kanzeni. Kona iyi. Apa. Oh, yakachera nepapapo. Saka kureva kuti pamwe tumazai tiripo but hamuna ko hamusi kubvisa mazai here? Ah, tizigoni, zogona nevana vona. Saka muchaita sei? Muchatsvaka munhu. Ah, tichatsvaga munhu. But zvakamboitika here? So i-first time. Ndokutanga. Ende kutanga kuona zvinhu izvi. Kungotanga kuzviona. Makuriro angu ndikasvika pano handisati ndazviona zvinhu izvozvo. Kungotanga une imba yangu yekuchiona zvinhu zvakadai. Icho ichi mavhasarini. Iyi yanga iri thick grease. Yekudzodza ng'ombe dziya kuti dzisarumwa nemunena nezvishambo. Eh. Yakatotsviramo iyo. Mai ngavamboya vataurewo. Mhani kwavuyani mi ta vulavulavo n'wina n'wina mi tiva ko swipheri swe leswi mi nga gongile hinkwaswo. Apa havagoni chikala. Vulavulani hi xichangana xa torokela. A ku yi na swibwa Kwai manga muine nhumbi na mathenisi na matenesi na akawanda mukumba na machira. 10 Machira angu anga ari 10. eh na Matuni 1 mucheka chete ari 10. Na muceka. Nemicheka. Na madirezi. Namadhirezi. Na mathawula lawo bobuta vana lawa. Namatauro okuberekesa nawo vana. Na chikafu xi nga hi kona masakatheni ni nga ma vekeli. Namasagatheni echibage. Eh, a xifaki. Echibage. Na tisipo. Nesipo. 20 tisipo to hlamba ni nga rhumeriwe hi vana va nge le 20 Joni. dzandakanga ndatumirwa navana. Na mugqomo wa safa. Nesefi 25 liter container. Eh. E, nenhumbi dzababa Na netai swibwa swa baba. Na nematurusi. mabachi. Neshangu Na zvese. mathulusi alawa ma vonako kwana munthwelo na tikapu. Nendiro nekapu. Tangosara tiri mutihwa hatisina chedu. A hi hava. E. A swi tele swibwa swi nga hi lomu swin'wana a swi humangi swi byele kolomu swi helela kolomu. Kwaine simba rokutsanangura handichagoni nokuti zvinhu zvose nyangwe mamvemve amunoona anga asiri mamvemve dzaiva nhumbi kwadzo asi nenyaya yekuti dzakatsva handisina kana simba iri. Ko vana venyu vekuSouth Africa vangani? Hi 5. Kwai 5 vana vamina vange le South Africa. Hi 5. Saka pamakaudza zvechiitiko ichi vakati kudii? Kwakari mungavabwela leswaku yindlu yi biwe hi tilo yintshwa vete yini. Vete hayi mi nga twi ngopfu timbilu ku vava mi ta fa leswi mi nga tshama mi nga hi kahle mi kha mu twa BP. Swi hava mhaka hambi swi tshwile. Alright, kwai vana vangu vakati musanyanya kubatikana nazvo nokuti muri patient ine BP chiguri makararama imi. Alright. Saka zvimovatepi? Ku hava hetela kolomu ka gibana geke. Kwaitowata mudangwaze. kuvharavhara imomo. Yange iri chii? Yaiva chii? Ikanga iri kitchen. Wosina makuvatemo. Ko zukuru vanovatepi? Vari kuvatemo. Hetela lomu. Ndomavanga vachivata kubva kare. Eh, eh. Ko icho chii icho chida kuita? Iyo irabha isina udenga. Iyo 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 inopinda inhaningiri. Iyi imba yanga inova iyi. Ndiyo yavanorara. Aiwa iyi Yacho. iyi handimaona yakabviswa yaka haisina ukwa iyi. Eh. Ndaida kutoti ah ndinoda kuigadzirisa kuti ndozopinda imomo. Ukwa ndandinaho umo. Ndashawa nesimba rokutoigadzirisa. Alright. Right. Eh, chimbotauraiwo imi nechiitiko chakaitika pano. Ndingangoti chakaitika panapa zvinhu zvinotoshamisa stereki zvekutoti tototenda kuti vanga vasimo because pakatanga kuita kuti mvura yoda kunaya isusu tatiri kumunda ndokubva tamanya ndokuuya ndokupinda mudzimba. Inini pakarova mheni iyi ndandiri mutoilet ndopayakarova payakarova ndikabuda panze ndikaona kuti mheni iyi marovero aita apa inofanira rova chimwe chinhu kana padhuze dhuze ipapa. Ndakabuda ndokutanga kutarisa tarisa pamhuri yese kuona kuti mhuri yakamira sei ndobva yarova futi. Payakarova pechipiri ndobva ndatora kavha. Ndatora kavha paya paya ndobva ndaenda kumudzimai kumba kumudzimai ndikati mheni mvura hapana mvura inonaya apa. Because marovero akuita mheni hapana nemvura ichanaya panapa. Ndobva tapinda mumba tati garei garei. Mudzimai wati ndiri kunzwa kunhuhwa. Ndikati ha nemiwo chii chiri kunhuhwa? Ndikati aiwa. Ndobva ti imba yamudhara iri kutsva. Ndopandakazomanya zviwanike hazvishuwa iri kutotsva. Ivo manje ndosvika panapa ivo ndopavanga vakutanga kupinda mukati kuti vachiburitsa zvinhu. Ndobva ndati aiwa aiwa vakuda kudira mvura ndikati mvura haibatsiri. Ndobva tatora mavhu, mavhu amuri kuona ndo ataidzima nawo mukati umu. Kudzima. Tatidzima manje. Tongoti ha zviri lake rakaitika because dai vakamanyawo sesu kuti vauye kuzopinda mumba. Dei Because yakavawanikwa. pamwe vaitongoenda mumba vasingaendi kukitchen. Hayi, maybe yaivawanira mumba. Lucky racho ndokuti ivo havana kuuya. Isu tese takauya, ivo Mwari wavo wakavachengeta ikoko kusvikira imba yatsva. Kubva mamuti makatora kavha, makatora kavha sei? Payakarova ndakadonhera pasi. Hai. Makazvambarara pasi. Handonongerapo. Handonongerapo. The tallest object on an open land. Ndobva ndaenda pasi. Saka pfungwa reflex action yabva yati Pasi. Eh, ndobva ndozvino zvakaitika. Pamati kwaku payakaenda. Ah, payakaenda ndobva ndatanga manje kuchiuya ndichitarisa zvandanzwa zvaya kuti ah, hapana munhu Ah, chokutanga vakamanyira mumba kwakuzobuda vonzwa mukadzi achiti kunonhuhwa uko. But ndimi ndakukutendei, ndo vakanga vachita ndatora vhidhiyo ndikazosvika kwatiri. Saka ndida kukutendai nekushandisawo foni yenyu nekuti vhidhiyo itenderere. Now tizoti munhu wakasundira ka panenge pariitika hatizozivi ina ndingataure zvechikaranga chevanhu. Like I always say, hatipindi nyaya dzemaculture evanhu kana kuda kufungira kuti ndinhingi watumira kana kudii, nekuti kana yangwa zvikanzi munhu watumira, ungatumira kuti apo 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 here? Maybe ingoriwo nhau yekuti pamwe vanga vari kure nemuti, pamwe ndovanga itori. We are not sure because pamwe, because tikuona one muti pese pakangoita empty. Vamwewo vaitaura izvozvo kuti iseason yemvura yekuti iri kunaya, definitely vanenge vakutarisawo miti sekukwatakaenda kwachii kuti pangori bhee. Saka kana pari bhee kudaro, pamwe inogona kuti ndo the tallest chi object. Tisingazozivi manje kumba kwavava vakatora undercover kuti hakunawo miti. Ah, miti iriko. Saka imimiwo makatarisa, makamirira baba kuti vazodii, plan yavo, nekuti vamwe vanoti hanzi mheni inosiya mazai. Munozvibhilivha here kana hamuzvibhilivhi? Ah, pachivanhu tingangozvibhilivha vachitoti kwai inosiya mazai, because takasangana nevamwewo tiri kumasitoro tichimwa hedu madrink, zvikanzi, "Ah, ini ndokwanisa kugadzira kudini dini." Ndikati, "Iwe wozobhadharisa kana uchida kubatsira, ingoenda ungonobatsira Ubvise mazai acho zvisina timaone." mari. Kwete kuti ha, kana wadai wozodai. Ndikati, "Ha, zvinonetsa." Ende plus futi kuti zvibhilivhe ndozvokuti zvinonetsa, because hazvina kuita ipo pano peoga, kwese uko zvakaitika the very same day. Saka tichangoitawo sezvo tiriva. Apa kana muchitoita kutorawo pedo kunoita here, kana kuti kumbototorawo chekure? Unoda kubvisa zai kauriwo maraini iye asina kuribvisa. Ona manje, because at the end of the day, like what you are saying, haisazvamboitika. So how do you know kuti munhu iyoyo akakuta ichokwadi, amwe vachinyepa? Akanangoitawo zvaanenge aita, nditotoitira kuti tingoti taita. Ehe. But Nokuti makambomuona here achibvisa? Ah, hatisati. Makambomunzwa here kuti akabvisa? Hatongonzwa kuti vamwe vachiti kwa ha, tinozvigona. Ndosaka ndaiti, ha, kana uchizvigona batsira mahara manje, kana wati tozoda Mari mari yacho yatautsaiwane. Taura tizwe. Tiri kuti chiitiko ichi, hongu, pachivanhu vanotaura vachiti mheni yasiya mazai, yasiya chii, asi tikada kutarisa chiitiko ichi, ini ndava mudhara munomu, this is the first incident yandaona yemheni ichipisa dzimba muno muarea yeMuhlanguleni. Ndizvozvo. However, zuva racho iroro mheni yanga iri harsh because haina kuita panapa pedu, yakaita panapa ikapisa imba ino, ikaenda kumberi uko kwatichaenda, ikaenda kuchiteya, ikarova rova nemiti all over. Pabhakosi patabva paya, handina kutaridzai, pane muti wakatsvuka wakarohwa from top to bottom kupera kuti hwa. Saka zuva racho iroro rakangomuka kuchipisa, kuchitinhira mahara, kuchingoparadza dzimba. Tinodzoka mukudzidziswa kwatinoita kwavanoti climatic change, tinonyatsoona kuti the warm global, kupisa kunoita kunze ndokunoita kuti tiwane machanges akadai. Mukatarisa kana iyo mvura yacho, manayiro ainoita, inogona kurova 100 milliliters in one hour, kureva kuti inenge ichiflowa all over, zvokuti vamwe vaisitorwa nemvura, vamwe vachidii, particularly dzimvura dzinozonorova nokunana Chilonga Bridge uku. Imvura inonaya ka1. However, chivanhu kuti zvingozadzisika, munozivawo kuti vanhu mogona kupomerana kuti hamuoni vana baba vakangonyarara, vanozviziva, vangada kuzviita. But ini ndinoona sokuti chiitiko ichi ndechamwari. Asi chikumbiro changu sakansela wavo, ndinokumbira kuti even imomu mumuhlanguleni ngatiitei mudeme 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 mudeme, tibetsere, because ishona inoti kubaya tange hama, vatorwa vagodi vagokuhla. Ndichireva kuti isu tikatanga kutaridza kuti tine chido chokubetsera neighbour wedu nevari kure uko, wide and far, vanoonawo kuti a, regai tiisewo ruoko, tisamirira kuti vari kure ndo vanodi vanotiitira rubetsero. Saka ndatenda nokuuya kwenyu muchizotora this clip. Ngaifambe iende mberi. Handei kumota timbonoona kuti vanga vane here one or two things. Saka ndizvozvo eh, guys vanokwanisa kuvapawo chibage chokuti pamwe vakwanisewo kuwana chekuti asi manje nhau iripo ndeyekuti kana uri kuharare sekuti vanhu vazhinji manje vane vari kuharare ndikumbira kubatsirwa kusunungura uku vane vari kuharare saka vanhu ava vazvavanozoita anenge vachiti uya utore pakati uya utore pakati iko zvino izvi manje senge kunoku like i said its about 530 something kilometers from harare mavhiri maviri atakuratidzai aya akaparara saka zvinoreva kutiwo pafuel takaita two matank kuti tisvike kunoku thats 100 dollars kungosvika kunoku chete wozoti futi 100 dollars from here kudzokera kuharare saka kana paripo anoda kuzoti tidzoke kuno kumuhlanguleni muhlanguleni ndoenda kudo assistance yefuel Eh, nekutiwo just in case wo padiwa maspare vhiri ipapapo kuti tigodzoka nezvinhu varipo vanhu hobho vaida kundipa zvinhu ndikazokundikana kuti ndizvitore nenhau yekuti time yangu yange yakamanikana uyezve eh, nhau yekuti mota yacho yanga isingachakwane kuti panapa tikufamba nemota yakansela yedu tasiya uko because takutsvaga mavhiri kuti anga achiita sei achiiswa pamota iyoyo saka izvi zvinhu zvakangouya zvakangoda ndambozisunungurawo ndikatoti ah, vavachalaki chirega ite sei tingoinda nachoikokoko awana awana haa chingovhomorai kana zvanetsa uyai kunoyo chipo chipo chitenda ndidendere chipulolo uya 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 kuda kutanga mupa o oh, chiuchira chiuchira oh. hatotanga kuwana zvewe chipololo icho chipo ha chipo nhasi unochena chipo ichi manje ndechechisikana ichichi ameno but so tora icho chipo ii chipo unochena unobaikana oh ndiwe kuchikoro kaiwe chipopo chipolopolo hapana umwe musikana here varipo here vasikana ko kwatiri kuenda hakuna mumwe musikana ah, vanogona kuwanikwa tikatiti tichidai usiku chipo ndiye achagona kuwana zvakati o oh. chipo chipo eh, chikunyanama zve uchitsekererawo eh? mai vanokwana kairi handiti uyai mutore madha vuyani vuyani ndiye chikomana ichi hameno kuti baba hamukwanira apa Blouse iri. Iblouse iri. Ah, malaini ayo. Blouse. Blouse. Blouse buttons from left. He watarira ka. Wakunyenamira ka. Tikaita tiasa kugara padivi tinombota zvebhakosi. Yowe. Unokwanira huya pano. Chisikana chiri. Ye, unokwana unokwana bata. Chuwi. Kana kupfunetana vaizvi. Wasingasekereri zvewe ichi chitoko ichi. Lechi chingena ikwako ne? Ichi chisikana. Eh, ngamupe iye. Chisikana zvinopinda ah, kwese. Ngapinde ikoko vangazodziwanepi dzimwe dzacho. Andu mecha neraakapfeka. Mechi, mechi. Mechi lulu. Ndiye anopinda. Musikana, eh, musikana. Chisikana futi. Apinge nyanya. Pachidoko manje futi. Ah, chakabvaruka. Tichengetere mumwe. Chipo hanzi chidhori o oh. ozotamba nacho uchienda kumahumbwe chimwe icho o oh. ozotamba hakuna mumwe here zvozowandisa kapa munhu kunext eh. family ine vana here hapana vasina vana oh. mani mowana mukuma zviro zvobasa tsena mutazvikota kuzviwacha here zvimwe takumbosirawo vamwe eh. Pane mumwe asati akuda kuti tinde kukokokukuvamwe ava vasinawo eh, ipapo eh, uyu asi anokwana here uyu palani kolomumalume nemvura yacho kana kutombotarisa iro vhura iro futi gonyeti iro shangu budisa shangu munondiona akakwana Ana mai mopinda here vanopinda imwe iyi mopinda Mopfeka size ani? Size 7. Size 7. 8. 8 Ah, izvo zvimwe zvingasvenda kuvamwe. Size 8. Ko iyi gogo zve? Yeah, wakwana believe. Lady wakwana believe. Bilili. Believe. Believe. Yeah. Believe oh. Ko izvi. Zvimwe zvakaita zvevana. Vhurai iro tigoona kuti kirariko apa kwai pane uyu uchakwana ichi ten. Ko iwe believe unokwana ichitoko ichi vanhu we believe. Sorry. Ii zvakaita zvidoko zvinhu izvi. Believe unokwana here ichocho? Uchitora ichi ndechechisikana chitora nyangwe zvakadero believe. Chisekerera. Ah, Blouse rababa kai. Itsa mapinda. Mapinda mapinda. Rimwe blouse ah, ah, same color ri. Same color. Iriga kubudisa ma blouse. Ma blouse iriga kubudisa same color kai. White yobaiwa. Pane matenisi pane gogo. Mune timboona matenisi kuti hapana nokwana here tenisi. Eh, uda kuyeza handipei o oh. Awana matsvuku uya ndeupi? Handizivi ndeupi. Awana matsvuku ndeupi? Pane imwe iyi. Pane anga nematsvuku ndeupi? Chimbotarisai kuti ndeipi dzikakwana batai. Iyi inokwanani? Icho! Inokwanani? Sorry. Wendepi zve? Inokwana here kachidoko? Uyu ane ane hembe yeblue. Uyu ndepi zve? Uchimbodza tione tange taita zvakanaka naka. Ndine chekuri. Ilo mulava kune. Chimbondipfekei, pfekai muzee, muzee. Pfekai muzee. Ati chama. Imwani yako na ipo. Ah, ndobva mecha nehembe yakapfeka zve. Mbalani Unozode. Ikwana mwana. Inokuwacha. Hihi. Fambai muinde hutori. Chaka. Hero. Vaona refozi. Salute. Icho. Ah, vapinda vapinda. Ah, vapinda. Ah, manyutura. Mozode. Mafara. Ih, chakanaka. Ndafara chaizvo. Mother chiuye mupfekewo bhachi iri. Chimbosiyai zvenyu mugopfekawo bhachi. Mumbofamba muchidada kudai usoti muone. Sei chiri Kwai uyo pashangu zvemukomana abato. Sei pashangu Mukomana rasta wautore zvezvinhu zvababa namai. Emson. Oi. Jameson mwana wenyu. Mwana wangu. Jemululu. Jones. Havana nakabereka. 10. 10. Va. Ah, makafitwa. Makafita. Ih, chigadzira kola iyi. Dai. Jameson chimboti imbira kasong chechanga. Kwaimbelela nsimu leyichangana. Tsira. Shuwa vanhu vaMwari ka. Kubatsira kudai shuwa vaona kuti shuwa munhu vakatofara. Vamwe vangachiona muvhidhiyo, vamwe vangachiona munhanikire. Asi haa ndafara chaizvo. Amen. Eh. Nenyika nikukesi. Ikeside. Ndatenda chaizvo. Chikwembu china mwina vanhu. Mwari akapindira muvanhu. Kunga yenyika usibwa inga yahava. Mukandipavo nhumbi dzandapiwa kudai dzakanga dzatsva. Saka tinotenda. Kwai kutenda cherima kutenda auya nacho shero na Washi. nawashi. Maita chido chokumuvha mukauya mukaita kuzotibatsira. Nemichitaurai mashoko ekupedzisira avo taurawo tobva taenda. Right. E, regai ndipe kutenda norubatsiro rwamauya narwo rwakakosha nokuti vanhu vese tichitarisa kuti nhumbi idzi hadzina kubva pano 508 eh, pandakasvika panapa ndakanga ndangonzwa kuti kuno kwaparara kanzeri ndokungomhanya ndisina kutakura foni yangu ndasvika panapa ndobva ndati a achauke ndibetserei torai vhidhiyo ndichiita interview kuna mai nababa eh, mozonditumira kumba saka ndinovatenda because vaziva kuti pakaitika chiitiko ndobva vati kansela kuno kwaipa kana vanga vasina kudero ndaingoti haa raini rakanaka saka ndinoda kupa kutenda kune vese vapa rubatsiro ndichiti ngatirambei tichipa rubatsiro nokuti nzara Ndoda ngoti ndotenda Serek neresponse yaitika iyi nekuti zvinhu zvaasingafungidziri kuti zvichakurumidza kudai saka toda kukutendai nekuva nemwoyo wakanaka uye nerwendo rwamafamba entire same journey kubva kuHarare kuzosvika kuno toti rambai makadero musaneta Uya utore rimwe bhurukwa iwe. Sibongile khesile talumba lokoloko Amen. Uyazwana, uyatona. Iwona mangani.